Simbotandara tiripo hapo. Wakapita ndinouya. Sawira tambire. Sawira. Tambire. Ungotoya kuzara pano. Wotanga wafembera kewe. Uraite sawira. Semucha sawira. Kurise kumba. Kumba kuno. Sabu munga semuri. Muri po. Makadiba. Iwo mkwasha. Regeza zako. Aiwa, wadereko kudaro. Makadiba. Aiwa, tiripo. Amewa peni sawo. Aiwa, wanufara. Anditika. Kurise kunopiwa. Kunopiwa kuri. Samucha. Dzirise muri mkwasha. Muri tinotamba. Ukatenge ndimboona baba na amai. Unoona baba na amai. Nani Makadi. Aiwa, wagoneza wena. Apa sizondaona baba na amai ndomboona amai makwera wanda. Yenda ako, variko. Yenda ako. Omai varipo. Vari rega zvawo. Aiwa, variko Alright. Variko. Asaka ndakuona baba. Ndavasiya vachibobika dii. Baba ndakuona. Aiwa, zvakanaka mukosha wangu. Zvakanaka. Ndikutevera manje ikoko. Kusvika kweko. Chambonoona amai. Zvakanaka. Alright baba apiri oro. Ndatosvika pambuya ka. Regani mborasa mvura nja. Batatienda kutaga kumtengera bhurugwa rinkati chairo bhurugwa. Kana zvababa pai. Ngai washa. Makadi kongwasha. Iyo na mai na mai. Na mai ni right. Andini. Kuvasewa zikuru wangu. Zikuru wa right. Shazuka wangu amai. Right. Via vile. Unataka buruko. Hapa ngoja ndamzia futa hizo falazika. Iwe ngoja. Ya kuno. Ya kuno.